our gospel campaign. Ndinokwasai muzita raIshe Jesu Kristu weNazareta hama dzashe. Sema Youth from Harare and Murewa tanga tine gospel campaign tichifamba tichiparidza nokudzidzisa vanhu nezveukuru hwaJehovha, tichiparidza gospel shoko raMwari mudzimba. So Sema Youth taifamba mudzimba door by door tichiparidza, takangosangana vakomana nevasikana pamwechete nevafundisi. Gospel campaign yedu yakabudirira nekuti takabhabhatidza vazhinji uye zvakare vamwe vachiri kungobhabhatidzwa nanhasi. Nations anotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari nokudaro chamubhabhatidza muzita raBaba reMwanakomana nereMweya Mutsvene. Mukubhabhatidzwa mune vanhu vakasiyana siyana. Vamwe vana vevabereki vaipinda musangano reChurch of Christ vari kubhabhatidzwa. Vamwe vabereki vevana vanopinda sangano reChurch of Christ vari kubhabhatidzwa. Dzimwe ishamwari dzevatendi veChurch of Christ. Dzimwe ihama dzevatendi veChurch of Christ. Vamwe havana vanotobvawo kune mamwe masangano, vaitopindawo mamwe masangano asi vaonekwa vari vanobhabhatidzwa vaziva Jesu Kristu, vaudzwa chokwadi, vaparidzirwa shoko rachokwadi. Naizvozvo vasvika pakutenda, vakasiya nzira dzavo dzose, vakatendeuka vakabhabhatidzwa. Zvatirikuita tiri kungoenda uku kapani totodzoka kupira saka imimi ndiri kubatsirai kuenda ndizvo zvinenge zvatoita. Tiri kutarisira kuti vafundisi vachaburira mberi nekuvanecha nokuvadzidzisa nokuvachengetedza kuti varambe vachidzidza nokuziva shoko raMwari, varambe vari vaKristu uye vave vaKristu vakasimba, kuti pakupedzisira vazokwanisawo kuenda vachinoparidzira vamwe nokuhwinawo mamwe masodzi kubva mukati menyika sezvinorayira shoko raMwari kuti naizvozvo chiendai munoparidzira kundudzi dzose. Saka tinotarisira kuti ticharamba tinawo, hativasiye vari voga asi tichafamba nawo mukuoma, mukutambudzika tichange tinawo, tichivasimbisa, tichisimbisana tiri pamwe chete semhuri kuti basa raMwari rigone kuenda. Anina,